ndoti dai vazururirwa chiedza chapenya parima ravo kuti kurarama nekuriritira kunoda maoko akachena, nokuti unogona kudaidza zvimwe zvausingazivi kubva mumisodzi yevaunochemedza. Huori, kusemesa, kunhowa. Huori, huroyi, chivande pachena, kukuvadza nokuda kuzvifadza. Huori, humhondi, kuuraya pasina kana kutswinya, kuuraya asi uchiseka. Huori, humbavha, kuba asi wapiwa, waisa buri narini. Huori, haupedzi nhamo, unototanga imwe inodiridzirwa nemisodzi yewawabira. Haiyerere nhando misodzi, mutauro unonzwisisiswa namusiki, muridzi wawose, muridzi wazvose, muridzi wedu tese. Nditete Pauline Chirata Mukondiwa vari kuverenga mubhuku ravo zvinobvinza. Vati ini nifo lake pane pangu pandoda kuverenga nhasi. Totangira ipapo vatete. Tiri kuhwa chaizvo kuti pane kahasha karipo kari kuitika apa. Chii chiri kuitika pamaverenga? Chiri kuitika ndechekuti tatarisana naNdompei Chiguri. Adzoka kubva kumhiri kwemakungwa. Mwoyo wake waidauka kuti ndofanira kunge ndiri kumba. Atarisana nehuori hwakawanda. Akati chino asangana nehuori, akati chino asangana nehuori. Apa abva kukazungula, akagara ari kufunga, ari kunyatsoongorora huori, ari kuona kushata kwawo, kuti wadyara chausingagoni kuzodzura, ende midzi yacho inoramba ichiteta ichikuteera kwese kwaunotsika. Midzi yezvinhu zvakaipa. Ndinombozvifunga muupenyu pane pamataura kuti ukaita chinhu chakaipa, ndawasema, inini the feeling I got was, even when we do bad things, right? The universe does not forget those bad things that we do. Do you think that the bad things that we do to other people, kulapa usina kurima, do you think that comes back to us as some sort of karma? I don't know whether I would call it karma, but I would just say that person who has worked so hard, kudikitira ikoko kwakafanana nemusodzi. Chiri kuita kuti munhu aswete, iwewo ndopo wakungosvikonokora. Dai wanga uri iwe waizviona sei? Because ngatizvitenderedza tichidaro. Pawadikitira iwewe, handiti kuda cheuviri chako iwe nemhuri yako, asi mumwe munhu ari kungosvikodzvamura, ari kusvikobvuta, ari kusvikokuita kuti umupi usingade. Zvinenge zvakuda kuti titarise zvakawanda, because it's broad. Hazvisi kungoitika kuti imuri tu chete. Chakonzeresawo futi kuti munhu ade kunodya paasina kurima chii. Izvozvo ngazvitariswe kana zvichida kugadziriswa with policies that touch everybody. Ngazvigadziriswe. It is Capital 100.4 FM, Harare Happy. We're talking to Tete Pauline Chirata Mukondiwa about the book that she wrote using Ndompei Chiguri. Adzoka mfamiri kwemakunga vouya vosangana nemunhu uya unoda kulapa asina kurima. Vari kushunya zheve vatete vachita iwaka. Kweiwewe unozoda kulapa usina kurima sei. Vakati there also has to be systems around that to make sure that that is not necessarily that there's accountability. Nokuti chivanhu chedu vatete ndinoona sechinogona iyoyo nyaya ye-accountability, nyaya ye community
responsibility inotibetseredza. Ndosaka munhu uchiziva kuti vatete basa ravo nderei, tsano ravo nderei, kana uri muramu rako nderei, kana uri mukarabwa basa rako nderei, nokuti dzinotova pachirungu masystem iwawo anouya achibetseredza paunhu wedu. Ndizvozvo. Ende isu makare panga pane zvinokudzora zvichikugadzirisa, those checks and balances in the system. But zvatatarisana nazvo iye zvinezvi pane kakusanyara there is the removal of that shame yekuda kuita zvakaipa. Takutozvipa mbiri nekuti zvinenge it's like we've normalized zvakaipa. Tiri kudzidzise chiko vana vedu? Fanike isusu zvedu machembere unenge uchiti ko 50 years from now zvinenge zvamira sei? Inhaka ipi yatiri kupa vanhu? Ndo patiri kuda kugadzirisa ipapo. So the cost, the pull and the push zviri kudzvuva vanhu kuti vaite izvozvo zvii, zviri kuvasundira kuti vaite izvozvo zvii. When we come back, we'll find out in a minute what could be the one reason. Iwo wakateerera ndoziva kuti pane zvimwe zvinhu iwewe semunhu zvaunogona kuchiita zvaunoziva kuti aizvifo lake kare zvaishodesa kana zvairovesa vausingazviita, asi ke zvino unozviita. Ndabva ndafunga zuro chaikahlamara kuona munhu usingazezi kana kupinda robhoti rered chaizvo wototi munhu uyu. Ndakafamba kuna Kaguvi zuro ndikasangana nerimwe jinda akatanga kutaura zvisina kumira mushe. It wasn't actually even very offensive, but it was just, the un-Africanness of his tone. Ndikabva ndamuti wakarerwa seiko iwe munhu iwe? And I think somehow iye wakazvibawo kuti zvinhu izvozvo zvaataura wakabva asvoda hana kuzoramba achiendera mberi. But I'm just wondering for you, as you're listening in, do you also find that you've become less sensitive of certain things in your life? Things that you could have been sensitive to 5, 10, 15, 20 years ago. Zvokuti ukaonekwa navatete namai vako uchiita zvinhu zvaunoziva kuti vanogona kuti ko apa washambisa sei. What do you think has made it easy to remove what vatete is calling shame in us as Black people? To life in motion, I give my devotion.